Makadini varimi, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Tinokugamuchirai zvekare pachirongwa chedu chezvekurima muno muZimbabwe, uko tiri kudzidzisana nzira dzinoshanda dzekuvandudza basa redu remumusha nekupfuya zvanhasi. Zvino izvi zvirongwa zvedu zvinonzi Farming Technological Review. Izvi zvirongwa zvatinotarisa nekutsanangura pazvikwanisiro zvedu zvekurima. Kuno kuFarm 4081 tinoona zvikwanisiro izvi semapoka matatu ayo anoita DIY. Chokutanga ndiro boka iro rinoita DIY. Izvikwanisiro zvemahara zvinokwanisa kugadzirwa pamba mahara zvakaita semagaba, ndiro, mapadza kana matemo chaiwo chaiwo. Boka rechipiri iro ndiro rinoita Small Scale Technology. Izvo zvikwanisiro zvinotengwa mumatoro asi zvakachipa sezvo zvichitengerwa zvipfuyo zvishoma zvakaita sezana kana kudzika. Zvikwanisiro zvakaita semadrinka, mabhaketi, majoyfeeder etsuro, mabhero emombe, tambo, jeko nezvimwewo zvakada kudaro. Boka rechitatu iro ndiro remagamba ekurima. Ayo magamba ane mapurazi, zvirimwa nezvipfuyo zvakawandisa zvinokwanisa kutopfuura 100 zvokuti vanhu vashoma vanenge vakusakwanisa basa racho panenge pakutoda mushina hombe kunge dewa. Izvo zvinoda zvikwanisiro zvakadzidza zvinorema uye zvinonatsodhura zvakaita sematractor, mabows, drip irrigation nemadrone nezvimwewo zvinodhonza homwe kunge bhiza. Makambozvifunga here kuti mvura mapiriro ainoitwa kuhuku dzenyu chaiwo anokwanisa kuva musiyano pakati pekubudirira uye nekuratsikirwa kwegohwo renyu? Nhasi tiri kuzeya chinhu chinoratidza kunge chidiki asi chine basa guru pakukura kwehuku, ayo anonziwo madrinka emapurasitiki. Mashandisirwo acho: mvura inoiswa muchigubhu chacho chichena icho chinokwanisa kubatanidzwa nendiro yacho yakagadzirwa nepurasitiki. Munongopfekera mazino acho mushure maisa mvura muchigaba chacho. Chindiro chacho chinowanzo chakatsvuka kuti chidaidze huku. Ruvara rwacho iroro rudzvuku harusi rwekungopotserwa chete ipapo. Kana zvinhu zviviri izvi zvakapfekerwa, ndiro yacho nechigubhu chacho, mvura yacho inobuda mbichana maererano nemanwiro akuita huku dzenyu mvura. Madrinka akareruka saka anokwanisa kutakurwa nekufambiswa nyore nyore. Hazviboke nyore nyore, zvinoreva kuti zvine upenyu hurefu. Sezvo akagadzirwa nemapurasitiki haakwanisi kuita ngura iyo inokwanisa kubora maburi, oxygen nemvura pakadai hailume apo sezvainoita kana mukashandisa zvigaba zvesimbi. Chimiro chacho: plastic drinker sezita rayo inogadzirwa nepurasitiki yakasimba. Kazhinji inogadzirwa nepurasitiki inonzi polypropylene. Hongu, polypropylene ipurasitiki yakachena yakasimba inogezeka nyore nyore uye yakakosha chaizvo mune zvekugadzira zvinhu zvinoda zvakasimba asi zvisingaremi. Polypropylene ishoko renyanzvi asi muchidimbu. Iri rudzi repurasitiki rinonyanya kushandiswa pakugadzira zvinhu zvakaita semakomichi evana, matafura, mabhodhoro epurasitiki nemabhokisi embuva, zvivharo zvezvibhodhoro nemamiridha aye emaasidi. Kugadzira madrinka kwakarerukira kune vanomagadzira zvekare sezvo purasitiki yakachipa pane simbi hapashandiswe mari yakawanda. Maplastic drinker akanaka chimiro, anoratidza kuti mauya kuzoita basa semurimi, asi ane zvimwe zvakanakira zvekare zvisiri zvechimiro chete. Madrinka aya anotengwa nemakuriro akasiyana. Kune tuma 1 lita zvinopa tunhiyo tushomanana kana kuti tunenge tuchinwa twoga mushure mekurwara. Iyi inonzi quarantine kana mashanyirwa nechirwere nguva dziya. Koita ma 2 liters ayo ndiwo mastandard anomwiswa huku semabroiler. Koitwa mamwe akaita sema 3 liters, ma 6 liters nema 9 liters ayo ane mvura inokwanisa kuchinjwa zuva nezuva. Ngatimbotarisa zvakanakira maplastic drinker muchirongwa chino. Number 1, chekutanga ndechekuti mvura yakachena inogara iripo. Huku dzinokanganiswa zvezvirwere senge nemasvondo mairi okutanga imo mubrooding period umo. Plastic drinker inoita kuti mvura ibude ichitonhorera sechando. Senge kana iri mumvuri,
chigaba chacho chinenge chakavharana mundiro yacho dzvuku. Izvi zvinodzikisa mukana wetsvina kana utachiona kuti huipise mvura iyoyo. Hazvinyanyoite kuti huku dzenyu dziwane mvura yacho yakasanganiswa nejecha, tsvina kana matombo sezvinoitika pandiro kana zvigaba zvinoiswa zvidhina pakati zviya. Kana turi tunhiyo hatutote sezvo ritori dambudziko iroro. Dzimwe nguva dzenhiyo dzemabroila dzinototesa nemvura yadzo yokunwa dzotonhorwa, dzimwe nguva dzotosvika pakutofa. Patone chineti chinokwanisa kuiswa pamusoro pedrinka racho kuti dzisapinde senge muzuva rokutanga riya rokuberekwa ari maday old chicks. Number 2, munodzivirira zvirwere zvinobva pamvura sezvo plastic drinker ine hutsanana. Haibatiri tsvina kana zvipuka zvinokonzera zvirwere zvakaita sebacteria, algae nemavirus. Senge kana zvichigezwa zuva nezuva, kunwa hakusi kwekungonwa mvura asi kunwa mvura yakanaka isingatakuri hutachiona. Saka zvirwere zvinokwanisa kufambiswa nematosi kana marutsi pakurwara zvinodzikira. Number 3, mvura inochengetedzeka. Makamboona here huku dzichidarika mugomo dzichisvetukira makontena dzogubhura mvura yose pasi apa unenge wabva kuiisa futi? Zvinogombura seizvozvo zvotibaye moyo seCharles Charamba. Asi nzira iripo mukoma, nzira eplastic drinker. Madrinka eplastic ane system inodzivirira nekudiridzira mvura inongobuda kana huku dzichida kunwa, kwete kungochuruka senyuya rokuora. Zvino zvichireva kuti mvura yedu inochengetedzeka. Number 4, basa remurimi rinoreruka, otoita ka soft life. Unenge wave murimi akadzidza, hazvitori maminutes makumi chaiwo pakuchinja chidrinka chimwe muchiwedzera kana kushandutsa nemvura yakachena. Madrinka anoreva kuti haudi kugara uchichinja mumvura masikati ose. Kana muri murimi weku large scale commercial farming, pamwe munokwanisa kuita zvemanipo drinkers mahombe aye. Icho chitoriyo chimwe chirongwa chakatozvimirira chatinokwanisa kuzoshanyira kumberi. Munogona kuona zvibatsira kushandisa madrinkers eplastic zvemakore zvikabatwa zvakanaka. Asi plastic inonaka zvayo pakutanga, asi haine lifespan yakareba kudarika simbi. Asi simbi hayo futi inokwanisa kuzonetsa futi pangura. Zvakaipira plastic drinker ndozvokuti inogona kuputsika kana ikarohwa nesimba kana moto zvakanyanya. Senge moto zvawo unotopisa plastic. Unofanira kungwaririra nema-infrared lights enyu kana mava kumaisa munzvimbo yakamanika senge bhokisi ya, nekuti infrared zvishwa inotoripisa plastic drinker iroro. Zvino hama dzangu, kunyange maplastic drinker aine zvaakanakira zvizhinji, pane zvinhu zvishoma zvamunofanira kungwarira kuti chizoshande chichiita basa racho zvakanaka nemazvo uye chigare nguva refu. Uye kana musingaishambidze, inogona kutanga kukwezva bacteria zvisingaoneki. Izvi zvinodzora hutano hwemvura. Kana drinka ikagara pazuva yakatarisa nezuva 24/7, inogona kuzotsemuka kana kupfekeka nekufamba kwenguva. Plastic haidi UV light yakanyawowanda. Regai kusiya chiplastic drinka chenyu pazuva panguva yakarebesisa. Munofanira kugeza nekuchenesa zvigaba zvenyu nguva nenguva. Mvura inogona kuonekwa yakachena asi drinka yakazara neslime yatisingaoni nemaziso edu. Izvi zvinokwezva bacteria inounza zvirwere. Saka gezesai madrinka kamwe chete kana kaviri pasvondo muchishandisa mvura inopisa nebrush, dzimwe nguva chero neViraQ kana sunlight. Chengetedzai kure nemhuka dzinogona kuzvitsemura. Mhuka dzihuru dziya dzamunokwanisa kuchengeta dzakaita semombe kana bhongoro dzinogona kudhonzerwa nemhuka dzakaita sembwa kana idzo mbudzi. Zvino madrinka enyu zvakangonakawo kumagarisa muzumbu, musingakwanise kupinda dzimwe mhuka dzihombe imomo. Medzisiro nomutongo. Saka varimi vangu, ndosaka tichitaura kuti madrinka eplastic haasi kungova midziyo chete, asi i-investment iya yatinotaura muchingezi muutano hwehuku dzenyu. Kufunga kuti kanhu kadiki aka kanokwana muruoko
Kangaita musiyano mukuru kudaro. Kana mave kushandisira madhirinka zvakanaka, mava pedyo nekugadzira basa rinochengetedza nguva, mari uye inowedzera goho remusha. Dhirinka rakanaka chose pakuti haridi mari zhinji, rakareruka uye harinetsi kushandisa uye rine hutano. Saka isu paFarm 4081 nekutarisa kwedu kweteknoloji kwatinoti technological review conclusion, tinopa plastic drinker nyenyedzi 5. Hongu, iyi i5-star product pamusha inofanira kutengwa kana mada kuita zvekurima henyu huku dzisina kunyanyowanda. Kana mafarira zvatataura nhasi, tinokukurudzirai kuti mufarire, subscribe kana kugovana icho chirongwa ichi nevamwe vari kurima kana kuti vachiri kudzidzira. Ngatisimudzirei kurima kwedu kwechokwadi tiri pamwe chete. Uye hongu, munokwanisa kusiya comment pasi chirongwa chino kuti muri kumbonyanyoshandisa dhinka ipi nhai hama dzangu. Magaba kana ndiro chaidzo zviri kukushandirai here kana kuti uye zvakambokushandirai here, kana kuti mune imwe mibvunzo kana zvimwe zvikwanisiro zvekurima zvamungade kuti tiongorore, zvingava matractor, magejo, masolar system kana badza chairo. Hongu, badza chairo, hapana nyaya inosara gore rino. Tichasangana muchikamu chinotevera hama dzangu. Ndisu zvedu kuno kuFarm 4081 ndichiti murimi munhu, ivhu ndiro nyika. Tichasangana munguva inotevera. Mushure mekudaro, tinokupaizve mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo zvese kana zvirimwa zvenyu. Nenzira yekukuisai mumagrupu edu evarimi nevatengesi nevarimi vanotengesa mhando nemhando yezvipfuyo zvakawanda, iwo maWhatsApp group edu anoita Mbudzi 4081, Huku 4081 neDoors Cave Rabbitry Retsuro. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira pachazonana zvekare, musare murugare.